Muri yeZimbabwe ndinonzi Sylvester Tapfumanei. Tauya mukati memusha uno munogara Tete Precious. Tete Precious vanorarama neurema pari zvinezvi, vanogara vari pawheelchair. Vazhinji takanzwa nyaya yavo apo takanga tiri kwa Chief Nyamaropa vachitsanangura nyaya yekuti vakarohwa nemurume vamuteera kugirlfriend. Tauya kuti tizonatsonzwisisa, tavatevera kuno ku 150 km kubva kuHarare kuti tinatsonzwisisa, nekuti paya pakasara paine mibvunzo yakawanda maringe neupenyu hwavo. Ndozvatauya panapa nhasi kuti tizonzwa kuti upenyu hwavari kurarama hwakamira sei, uye pano pavari kugara upenyu hwavo hwakamira sei, pamwe chete neutano. Regai tiwane nguva yekuti tikurukure navo kusati kwadoka. Pano paSly Media TV tinavo Tete Precious Tshedemu, ndizvo ka? Tshedemu. Tinavo Tete Precious Tshedemu. Vazhinji vepano paSly Media TV makavaona vari kwa Chief Nyamaropa vachikurukura nyaya yeupenyu hwavo kuti zvakafamba sei kuti vazosvika kunge vakugara pawheelchair. Isusu veSly Media TV tawana mukana wekuti tifambe kubva kuHarare kusvika kunoku kuBare. Tapfuurira paBare tichienda kuchikoro, mati kuchikoro kunonzi kwane zviya, vanogara kudhuze nekuchikoro chekwaGoteka, ndokwatiri ikokoko. Muchangoti darikei Bare zvishoma shoma. Regai tivachingamidze muchirongwa tikwanise kunge tichikurukura navo. Tete Precious, makadi? Ndiri pangu, makadi? Mazuva ano muri sei? Ndiri nani. Tiri kuda kuti tinzwe ini muchitaura neni pane mazuva mabva kwa Chief Nyamaropa muchidzoka kuno kutanga tichingotaura tese mazuva esaya. Pane musi wamakati muri kuenda kumvurwu kuclinic kana kuti kuhospital. Zvakafamba sei? Maifambira nyaya dzei? Ndaifambira dambudziko rekuti ndikati ndiite wii, ndaita yakanaka, dzimwe nguva ndaita riri ropa. Ndanzwa kuda kuita wii, ndodambudziko randanaro. Saka masvika kumvurwi zvamakafamba sei? Ndakabayiwa injection pandazopiwa mapiritsi. Saka chiremba vakanditi dai ukawandirwa mari wouya utorwa imwe x-ray wotariswa musana, nekuti musana ndio uri kukonzeresa kuti zvive zvichidaro. Kunze kwenyaya iyoyo, zvimwe zviri kukurwadzai ndezvipi? Pamusana handigone kumira ndega kana kuti ndiite rimwe basa akanyanya, ndichangu kugara nekurara. Pamusana apa ndo pane dambudziko kunyanya kana kuchitonhora. Tikudzoserei kumashure zvishomanana. Kuti muzenge makugara pawheelchair, kune vasina kunzwa muchitsanangura kwa Chief Nyamaropa, zvakafamba sei muchidimbu kuti muzosvika muve munhu akurarama achigara pawheelchair, akurarama neurema? Ndakarohwa nemurume 2019, ndamuteera kugirlfriend. Ndokwandakasvika kwaakanosvika akachindirova kusvika ndikuvare. Ndakaita nguva yakareba ndisina kuenda kuchipatara. Ndakazokumbirawo kansela, vakazonditsvagira munhu akandiendesa kwaprivate kwachinovhiringa. Ndokwandakatorwa max-ray emusana. Anzi musana wakapesana bhonzo repamusana zvakanyanyisa. Pandakazoenda ndakubviswa plasta, ndibva ndatorwa x-ray futi yemusana, vakati bhonzo remusana ratonyanya kumuvhisa. Nenhau yekuti ndaive ndiri muvhenda ndichiita zvekutengesa, saka ndaisisina mari yerendi nekuti nditenge chikafu nemwana. Ndopandaishingaira kuti ndichienda ndine plasta iyoyo, nekuti munhu wacho akandirapisa akanditengera maclash 2 ndoandainge ndinawo. Saka ndakazoona chiremba azonditi, mwanangu, dai wagara watanga wawanirwa mari yekutenga belt, ndokuti zvinhu zvako zviite zvakanaka. Ndopandakazoti zviri nani nditsvage ndikumbire kwekugara, nokuti pandaigara muSentinari paidiwa mari yerendi, mvura nemagetsi. Plasta yamakanga muinayo yanga yaiswa pai? Gumbo rekuleft. Rakanga rakuvara zvakadii? Rakanga rakatsemuka pamupimbira nepaibva ndopanga pakapesana bhonzo zvekare.
izvi zvese zvakaema injuries aya akaitika pamakarohwa ipapo. pandakarohwa nemurume 2019. Musi wacho wamairohwa makaitwa sei? Ndimbotitsanangurirai. Zvandakaita ndakasvika, ndaigara location yekumusoro vachigara location yekuzasi. Saka ndakasvika paine kombi yandakatenga ndinaye inini nemurume ichiridzwa redhiyo neshamwari yake. Saka ndakasvika ndichida kudhonza makii epamota. Shamwari yacho ndobva asumudza kombi, ndobva atiza kuenda nekombi. Saka pakadarika vamwe vakanditi murume wenyu ari mudhoo iri nekuti imba yaaigara ndedzemudhadhadha. Ndobva wanditi ari mudhoo iri, ndobva ndaenda, ndobva ndanonoka dhori ndakuriguruguja zvechisimba. Akabva avhura mukadzi wewe, ndobva richingovhurika ndakabva ndapinda mumba. Ndobva ndatoona vanga vatorumba vakarara vasina kana kupfeka. Ndobva ndatanga kunetsana nemurume. Ndobva mukadzi wacho bva atanzi rovanai, budai murovanirane panze. Ndobva atipushira, ndobva tazobuda panze. Imi mainetsana nemurume kwete mukadzi? Mukadzi handambonetsana naye, ndakanetsana nemurume nekuti ndaiti kochirudzi kombi iyoyo kutaura chokwadi tiitenga handambobvira ndakaikwira. Kana kuti ndidii iyoyo yanga yaitwa yechitu, imwe mota yanga iripo takazoitengesa atsika mwana wechikoro. Haana kuzoparara zvake, akazoendeswa kuparenyatwa. Ndobva atabatsirana kutsvaga mari atarapisa mwana uyu. Ndobva atengesa kombi, mota yei yeblack yanga ine chimhopo. Ndobva tatenga kombi. Kombi iyoyo yaindishungurudza nekuti yaikwirwa nevamwe vakadzi, ini ndisingamboikwira. Chibage chaicho taiendesa kuJMB, ndaipedzera kuchiona chichienda kuJMB. Ndobva azombotitiza kumashure uko, abva aenda. Saka ndaingoshingirirawo semunhu wekuti yanga yaimba yechipiri. Uyu ndobva ndazofunga kuti nditi ndisiye ndiende futi kune iyi, rega ndingoshingaira. Ndosaka ndaingoshingirira ndiri pamurume. Vanonzani? Anonzi Raymond Matika, anogara muCentenary. Akambodhonza futi rimwe gore chibage 10 bags akanotengesa achienda kunoroora mumwe mukadzi. Ini ndakangosarwa ne8 masaga ekudya, handina chandakawana. Saka handiri munhu uyo ngoti ndindaishingirira murume anga asina kana basa neni nezvese zvataita. Ko akanoroora uyo mukadzi akarambana naye? Zvinezvi handisi kuziva semunhu ndisingagone kufamba. Apa makazongopedzera kumuona girlfriend yake? Noti patakaendesana kupolisi ndopakazokumbira kuti anzi ndiregererewo withdraw nyaya ndizokurapisa. Takangoti nhasi tabva kukoti, mangwana dhei rechi3 abva auya kututa hembe dzake masipanira nekuti anoita zvomakanika. Ndobva aenda kumukadzi yei, ndobva ndasara nemwana. Anonzani mukadzi yei? Anonzi Monica Chemusa. Maroerwa amaitwa mairohwa sei zvakazoita kuti muzo nehuni? Nekuti pamba pavaigara paya pane chikicheni vanenge vanobika nehuni. Ndopa pakaunganidzwa huni idzodzo, ndopa akazvomura achibva andirova, achindirova nehuni. Ndichitadza kusumuka achindirova kuti ndisumuke kusvika ndakundikana. Pane pandakamboda kuti sumukei, ndakabva ndawira pasi. Ndobva atanga kundirova nehuni iyoyo dzainge iri yemupfuti. Mupfuta uchikoke manga manga? Ndo yaindirovesa nayo. Achikurova aitaura mashoko kuti chii? Aitaura achiti anzi tseka ndikude, ukandiona ndisingauye kumba kuratidza kuti handina basa newe. Ko mukadzi wacho aitaurawo mashoko ekuti? Akangotaura mashoko tiri mumba kuti budai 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 munopedzerana panze, murume anoita vakadzi vaanoda. Sa aikurovai panze nehuni murume wenyu? Murume. Mukadzi haana kana kundirova, akangotaura mazwi aya tichipushirwa tichienda panze. Saka patikabuda pache yakabva ndirova ndare, ndopa ndakabva ndawira pasi. Iyo murume wenyu? Yo. Angati ndare kumunhu wechikadziko. Aya zvakaoma. Saka makazobva pamba ipapo sei? Ndakabva pamba ipapo ndakatakurwa nemota, ndobva ndanosiwa pakiliniki. Nani? Nevamwe baba vanoita zvechidhumini. Ndovakazondi madzimai vakazokumbirwa chinzi vaisei tiende nawo kuchipatara. Ndobva ndanosiwa pakiliniki, ndobva panzi pakudiwa ripoti yekupolisi kuti ndikwaniswe kurapwa. Iye murume wenyu anga aripo here pamanga muchishingirirwa kuti murapwe? Haana kana kumbouya. Saka makaisa ripoti, ndopamakazoisa ripoti yekupolisi? Yaakazokukumbirai kuti muwithdraw?
ndakatoenda ndikapiwa vanhu vapiwa tsamba ndanzi kusenda ubedzi ndobva ndarapwa nadhokta Mupunga. X-ray yavo ndinayo zvese nemapepa avo. Saka aidiwa kupolisi ndobva akati withdraw nyaya ndikwanise kukurapisa. Ndobva ndawithdraw nyaya, akabhadhira fined $100. Outcome yacho nditori nayo. Ndakaipiwa kucivil court nenhau yekuti ndakazodzokera. Ndavaudza kuti munhu uya haana kundirapisa, ndakazotsvagirwa nakansera. Ndobva ndanzi nhau yako ngaende unotongwa kwaMambo. Ndatsvagirwa chief nembiri. Ndovakazoitonga nyaya, mapepa avo ese vakatonga nditori nawo. Kwa chief nembiri nyaya yakaperera papi? Kwa chief nembiri vakatanga kumutonga ini ndisipo nekuti vaiona zvandandiri ndasingakwanisi kugara kana kuti ndidii. Saka vakanditi sarai ndonotonga chinyaya yenyu asipo. Saka mudare ainzi akataura kuti mukadzi anonyepa atori kubasa. Saka chief nembiri ndovakazoti aiwa ndichanomutora ndomuzivisa kuti uri kudiwa kudare ozouya. Akazoshamisika achindiona ndiri padare. Muri muwheelchair? Ndasati ndane wheelchair, ndandine maklashi asi angoriwo maklashi asi kuti ndifambe nawo ndandisingagoni. Pandikazotongwa pandikazopinda mudare pandazotongwa chief nembiri bva wamuti mutsvagire $400 nekukasira mukadzi adzokere kuchipatara anotenga bheuti riri kudiwa nekukasira. Gore rino womutsvaga yanga iri 2023 womutsvagira mombe 2. Gore rino yawopedzisa dzimwe 3 dzisidzoita 5 asi haana chaakaita. Saka vanovanzozvifambisa sei kana vachida kutarisa kuti munhu wavakasungwa akabatwa nemhosva mudare akaripa here nyaya yake? Vanozvifambisa sei Mambo? Ina handizozivi nenyaya yekuti ndaitovafonera ndichivabvunza Mambo achiti fonerai vanonzi vamarera mupurisa wavo. Ndakavafonera vakati amai tsvagai $50. Zveshuwa ndakatengesa kitchen unit negasi kuti mari iyo ikwame. Noti shuviro yangu yange iri wekuti kana vakamutorera kombiyo yatikashanda tese ndaikwanisawo kuti ndiende kuchipatara kwadhokta nekuti vakanga vandichaja mari shoma nenyaya yedambudziko randandinaro ivo chifi vacho nedambudziko randandinaro. Saka ivo vakazonditi munozoningirika unozouya mwanangu kana chiro yaunenge wawana ndokwanisa kukubatsira kwachinovhiringa. Mari yanga iri yechi50 matizve $50 yanga iri yekuti akwanise kutorerwa zvaainazvo yekuatacha zvitengeswe. Ndabva ndatengesa gasi nekitchen unit ndobva ndavapa $50. Zveshuwa mapurisa aMambo vauya ndobva ndavapa $50 bva vati anogara papi bva ndavaratidza. Vakaenda nemwana haana kusvika bva vamunongedzera kuti apa ndobva vasvika ipapo. Mhino zvavakataura nekuti ndakazonzwa akuti hanzi akatipa $20. Ndikati $20 yanga iri yei? Honaiwo dambudziko randinaro kuti handichisina zvichireva kuti vatengwa mapurisa aMambo $20. Nekuti takatosvitsana kupolisi muzuva ravakauya kuzotora zvino. Ndikati kana kupolisi ini ndasingambofana kusvika. Mapurisa akati mimi mutemo wenyu kana matumwa naMambo munongoya kuzobata zvinhu kuno kumauya kuzoitei. Ndopakavhiringidza. Saka kuona kwangu pane zvaitoitika nekuti mupurisa waMambo wacho ndakazomuwana tichibva kukaranda. Ndobva ndamubvunza ndobva ndavafonera ndikati musadaro nekuti ndinenge ndichitotamburawo nemwana handina pekugara. Zvafanana kuti kana kuti ndikapiwa kana $100 kana 2 handaimboshaya kana kuenda mamwe madzimambo ekuti ndikwanise kuwana pekugara nemwana. Kana ndikanzi ndavakirwawo kana chitende kana purasitiki zvaro zvezviri nani. Honai upenyu hwandakurarama handina muchengeti zvakabva zvangoperawo zvakadaro. Chifu wacho ndaitombovafonerawo zodzimano ndisisina nhamba dzavo. Sana iye murume wenyu mune vana vangani? Ndine 1. Mune 1? Iye musikana weRuth? Alright. Saka kana kuchengeta mwana havadi, vanoti chiine zvekuchengeta mwana izvozvo? Ane munin'ina wake ane shop muCentenary ndiyo kuti akaenda anomurongedzera zvinhu. Saka iye akabva aenda akati hanzi musavabatsiri. Ipapa ari pamaintenance akanzwa kuti ndauya kuwarrant of arrest ndopa anotumira mai.
maintenance yacho vari kuibhadhara here kana kuti munotozongoita zvekumutsimba futi kuti zvekutoti vambobhadhara? nditoenda kumashure uku ndimbori nenhamba dzakereke of court kuti ndaivafonera ndaitsvaga mari ndotuma yeye mwana woenda unoita mabhebha ekuti asungwa akazvinzwa ipapo aibva atumira mari yacho. Apa anenge achitumira balance here yese kana kuti anenge achingobvisa yemwedzi iwoyo chete? Anenge achibvisa yemwedzi iwoyo chete. Ipapa ari kufanira kunge achibvisa mari pamwedzi wega yegore ari kubvisa $40 pamwedzi wega wega. Saka izvi zvakapedzisira kubvisa rini? gore rapera muna September. Gore rapera muna September. Saka mwana ari kuita sei woti mbobuda mune zveupenyu hwenyeme? Mwana ari kuita sei kuchikoro? Ari kubhadharwa nezvaasiri kubhadhara maintenance yacho? Kuchikoro pandakazowana uche ndopatakakumbira vamwe mai vanotibatsira vakaenda neni kuchikoro ndikatsanangura headmaster dambudziko racho vachindionawo vakabva vabatikana nazvo vakati atanga tisingazvizive chichemo ichi aifanira kuuya nasabhuku achitsanangura kuti ndo zvirimo muvhileji mangu. Saka mwana uyu vakabva vamisa mubhimu. Ari mubhimu. Mubhimu yezvinezvi. Apa ari kuita grade chii? Ari grade 2 apa kuenda grade 3. Ane makore mangani? Ane 9 years. Zvishuviro zvenyu Tete Precious ndezvekuita sei tichienda kumberi? Chishuviro changu ndechekuti ndozviziva hangu kuti ndakakuvara asi dai ndakwanisawo kuwanirwa zvekuti bhonzi ridzokedzane ndichikwanisawo kuchengeta mwana nepekuti ndiwanirwawo pekuti ndigare nemwana ndo pari kunyanyonetsa nokuti pana pacho kungogarawo varidzi vacho vakugara vachingofona chibhai chiendai. Pamakambouya makanga mapanana nguva yekugara here kuti muchagara kwenguva yakadai kana kuti zvakafamba sei? Tatisina ndaiti ndichigara ndichitsvaga panga ndiwanirwawo rubatsiro kuti ndiwane pekugara nekurapa. Muridzi akakumbokupai pekugara atingamushore nokuti musha wake vanoitwa vana? Vanonzi Vataremba. Ndo vakakuti mbogarai panapa asi izvi zvavakuti chitsvagai kokuenda? Mwana wacho. Musati mauya panga painani? Papasina munhu. Papasina munhu. Alright. Saka mane nguva yakadii muchigara panapa? Ndane gore. Maane gore. Saka pagore rese muri kurarama sei mazuva ese? Kurarama kwedu ndekwekungokumbirawo nekunhingirika nenhau yekuti mwana uyu nguva ino yemazhanje aitengesa mazhanje nevamwe mai vanouya achindibatsira nezvekutiwo kana anenge akwanisa kutipo tokwanisa kuwanawo chekuti tidye nemwana. Tete Precious, pane zvimwe zvinhu zvamuri kutaura kuti hamuchakwanisa kunge muchiita, ko kana pasvika panyaya yekubika munoita sei? Handigoni. Hamugoni kubika? Saka muri kubikirwa nani? Nemwana wangu yeye. naRuth yeyo. Ko kana tasvika panguva yekuti kugeza munoita sei? Kugeza ndoita zvekumusoro kundokwa ndogona kupukuta ndega. Dzimwe nguva anonditi 4 days ndichipukuta, 2 days ndopanopusha uche kuenda neni panze paserapo kana kwadoka ndikabviswa hembe anoita zvokudira mvura yoyerera ondimonera chimwe chinondidzosera. Kuenda kutoilet munoita sei? Kuenda kutoilet ndoshandisa kabhaketi ndokakachemba katoshandisa kane muvharo kana ndaita anozotakura unoemta kutoilet. Apa munenge makarara pamubhedha munokwanisa sei kuzviita izvozvo? Ndikaiswa pamubhedha ndinopushirwa ndoya kunze kwemubhedha uko ndoita kakudzikira makumbo akatambarara pamubhedha ochingidzira nekabhaketi. Kungatiti kana kuri kuti muda kutoilet masikati muda kuenda kunoita tsvina munoita sei? Ndoshandisa kabhaketi ikako. Mushandisa kabhaketi ikako. Saka kana kuwacha zvese zvamuchagona? Handichagona kuti ndikanyanyokotama kuti ndizodai musana manje inongochirwadza. Mavakatenga kombi nemurume wenyu timbodzokera kuupenyu hwenyu hwakare, mari yacho yakanga ichiraiswa sei? Tairima chibage kumaperebheni tichiendesa kuJMB
iye achitawo zveumakanika. Saka paanenge ari kubasa nemota inde ndiri kumunda, dzimwe nguva ndaenda unotengesawo, nekuti ndaitengesawo, ndaiva ndiri muvhenda ndichitengesawo madrinks mabhisiketsi mumusika. Kombi iyi iri parodhi kana kuti ingori kombi yenyu yekushandisa kumba? Haisi parodhi. Changa iri kombi yekushandisa semuri? Zvimwe zvinhu zvamakaita muri mese chii kunze kumangotaura nyaya yekombi? Ikombi iyoyo ndo yatakaita tese tinayo, nezvimwe zvibage zvaingotengeswawo. Mambotaura kuti baba vaRuth vakabva pamba vachienda kunogara nemudzimai wavakanga vakugara naye, watingati girlfriend yavo. Imi maigara papi nani? Ndailoja. Mailoja? Ndo pavakatora hembe dzavo ipapo? Vachibva vaenda. Hama dzavo dzinoti kudii? Hama dzavo, mukoma wavo mumwe wacho wekubhindura uko handina kana nhamba dzake, uyezve pana mai vacho vanonzi mai Musarapavana vaitondida vanga vari vekuHarare, nokuti akambotiza nemari ye13 tons yechibage tikazomwana ari kuHarare kuSouthly Park. Vekumadziva vaitoti mukamurume anoita vakadzi vaanoda. Aidaro ndiani? Amai vacho. Amai vacho ivo Musarapavana vacho. Imimiwo vamwe vanhu vari kubvunza kunyange paFacebook apa kuti imimiwo hama dzenyu dziri kupi? Inini mai vangu vachitsanangura, baba vangu vainzi vakabva nesu South Africa vachitiza vabva vauya kuno kuZimbabwe. Saka tikazokura tiri kuno kuZimbabwe, baba vangu handitovazivi, asi vakazoti mai vangu hanzi baba vangu ndevekwaChidhanguru, vanonzi Solomon Chidhanguru. Vari vemuno muZimbabwe? Asi kumusha kwavo kuri kuBhohera, hanzi kwaMachaka. Makaberekwa muri vangani mumba menyu? Tiri 2. Makati ari kupi zviya? Mumwe wacho foni nhamba dzake ndandinadzo kubva pandikazobirwa foni ndichibva namwana kuparire Nyatwa. Pandairwara akabirwa foni, ndiyanga ane bhegi ranga rine foni. Saka pakabirwa foni handisisinawo nhamba, iyewo kuti achinditsvagawo, nokuti ndakaita gore nehafu ndisina foni. Anonzani? Anonzi Shamiso Tsvedeni. Shamiso mukuru kwamuri kana kuti mudivi? Mukuru. Anga akaroorwa? Hatinodaira kuti achasangana nehurukuro yatiri kuitawo kuti mugonge muchizobatana muchitaurirana matambudziko amuri kusangana nawo. Iwo anga ane upenyu hwakaita sei? Huri naniwo. Ndizvi? Takatarisana nyaya yekuhospital yekuti munorapwa nyaya yemusana. Mune idea here kuti pari kudiwa mari? Ndenda kutovabvunzawo, asi pavakataura neni vakanditi ukatsvaga 400 vanokwanisa kundibatsira, kuti handiti ndikaenda ndichinogadzirirwa bheuti racho, vakanditi handibude. Vanenge vachindiudza zvekuita, vandipa mishonga nemamwe mapiritsi ndiri ikoko, nokuti vaiti bhedha pazuva $50 kwachinovhiringa ndekwaPrivate. Saka vakangonditi apa ndakutongoitawo ngoti uwane kubatsirikana, uwane kuzokwanisa kuriritira mwana. Vaiti kana muchinge izvozvo zvaitwa izvozvo munozokwanisa kufamba zvekare? Saka chiri kunyanya kushota izvozvo inyaya yekuti 400 yebheuti iyoyo? Bheuti nekurapwa zvese. Bheuti nekurapwa zvese, tisingaverenge nyaya yemubhedha pazuva? Vakati havachazviverenga. Nokuti vaiti zvimwe zvacho kune kwavanowanawo kune vamwe vavo vanenge vachidawo mari ishoma. Right. Tichikurukura nyaya yedu inyaya inosuwisa, nyaya iri kuremera kunyange vanhu vazhinji vari kuona nyaya yenyu paFacebook. Zviri pakadzika pemwoyo wenyu ndezvekuti chii? Zviri pakadzika pemwoyo wangu pekugara. Ndozvimwe zvinhu zviri kunyanya ndishungurudza,
kuti muridzi anenge achida kuuya ndozononge pamwe ndiri kupara mbiri nekugara nemwana nekuti ndirapo nechikafu uyezve zvekudzoredza mwana wangu kumashure dai akuenda grade 4 angada kuenda grade 4 akadzokorora nenyaya yekurwara kwenyu here kana kuti kwake kwangu achikubatsirai uyezve nepekuti mai vakazoya vakutibatsirai nhau yekuti aimbondisiya ndiri panze ndasati ndawanirwa uche saka pana ndakagara pa pakadarika nyoka yakauya iri nemumadziro saka kuti ndisumuke ndakakundikana saka ndaida kuti ndiwane simba pamwe ndikaone simba ndakabva ndawira pasi ndibva ndarovera nesaidi saka kubva ipapo kana achibuda handitondisiyi panze ndosara ndiri umba woenda kuchikoro tozobuda panze kana auya kana kuti mai vanotibatsirawo kana vauya vanozondibudisa panze. Vanzi mai ani vane rudo vanzi mai ani vanouya vachimbokubudisai mumba vanonzi mai Yvonne. Mai Yvonne. Alright. Ndo vanombouya vachimbokubatsirai kana pakugeza dzimwe nguva vanouya vondiburitsa panze neuchi yavo ndikwesha nekuwachawo zvimwe zvinhu zvinenge zvashata. So panyaya yemutemo yamamuri kutaurai yekuti kunoitwa repossess kana kuti zvakanga zvarongwa namambo kuti zvitorwe, kune vemutemo muri kuda rubatsiro rupi? Kuda rubatsiro kuti vandibatsirowo kuti pane zvacho zvakaiudzwa izvozvo azvibvisewo nokuti ndopandinotokwanda kutotarisa ndopandokwanisawo kurarama nemwana. Uye muchiuya panapa mataura zvokuti munorara pamubhedha nemapoto nechii zvamuri kushandisa panapa ndezvababa vepanapa vemhuri yapanapa? Aiwa, ndakabva nazvo kusendinari zvinosanganisira mubhedha iyoyo. Saka zvorati kana muri kubva munoda nzvimbo yakakura zvakadii inokwana zvinhu zvamuinazvo, mune chii nechii mimi? Ndine mubhedha newardrobe nemekicheni uniti ndandine 2 wanobva ndatengesa. Paya pamaitsvaga mari yekwamambo paya. Dai kwakuri kuti mukoma wenyu ari kunzwa vhidhiyo ari kuiona, muda kuti chii kwaari? Ndoda kuti kana achinzwa vhidhiyo kana pane vanenge vamuona vachimuudza vamuziviso auya andichengetewo. Tinotenda. Dai kwakuri kunzi mawana mukana wokutaura nevatungamiriri venyika, ndiani wamungada kusvitsa shoko redambudziko ramuinaro kuti dai azivawo kuti kune madzimai akafanana nemi ari kutambudzika vari kuno kwamugere? Utungamiriri vandachida kutaura nezvavo vangava vice president vedu vachiwenga nababa dambudzo munangagwana amai kuti kana vaonawo vhidhiyo vandinzwirewo tsine nyasha ndiwanewo pekugara nemwana nekurapwa kana kundipawo kana chomubati wemaoko ndichiitawo ndine mwana ndakagara pauche neuche yandanayo yaparara uye zvekuti aisundari dzimwe nguva anokundikana kuti aende kana neni pakiriniki chaipo hatoigoni kuipusha, anongogona pari panopamba chete. Namba dzerunhare dzekuti veruzhinji vagona kunge vachipindira padambudziko renyu dzinoti chii? 0776 227 244. Aiwa, tinotenda. Pachine zvimwe here zvatingati zvasara zvatisina kukurukura asi zviri pakadzika pemwoyo wenyu? Ndizvozvo chete kuti amai vakuru mai Mnangagwa vadai vauya vandionawo nedambudziko randinaro vandinzwirewo tsitsi nenyasha. Pane dzimwe nguva dzandinombofunga kuti zvirida ndizvipudzi asi ndinotanga kufunga kuti mwana wangu haana muchengeti ndenda tomusira padambudziko. Saka vakandipawo kana chekuti ndikwanise kuitawo ndakagara ndine mwana ndichimuchengeta zviri nani. Aiwa, tinotenda. Zviya muno matiri ndemasabhukani? Masabhuku Timuri. Timuri. Chifu wekuno kundiani?
Chief Makope. Chief Makope. Aiwa, tinotenda nokuti tiite hurukuro inoita titi kuteverei tichinzwa kuti mave papi neupenyu hwenyu, nokuti pakangoita chidimbu chakabuda kwamambo hatinozowana mukana wekuti titaure nemi. Saka takuteverai kuno kuti mhuri yeZimbabwe inatsonzwisisa udzamu hwedambudziko ramuinaro. Isusu pano paSly Media TV tinongonamatawo kuti kune vari kunze uko vari kuonawo pano paSly Media vachabatana nemi kuti madambudziko ese amataura ehurwere nepekugara nekuchengetwa kwomwana zvigove zvinhu zvinobudirira. Tinotenda. Tanzwa kuti ndimi Mai Yvonne munombouya muchimbobatsira Tete Precious. Imbotitsanangurirai kuti muri kubatsirana navo sei uye pane zvipi? Inini ndinongovabatsirawo pakuvasimudza kuti tikwanise kuvaisa pambedha kuti vaone kurara, nekuvagezesawo. Ndikauyawo kubasa kwangu ndouya ndovagezesa, nekubatsirawo kubika, nekuvawachirawo, kuvaklinirawo mumba. Izvi maane nguva yakadi muchivabatsira? Maane 3 months. Imimi zvakauyawo sei kuti munzwe tsitsi yekuti mugone kuvabatsira? Inini murume wangu ndiyakavaona achitodarikawo neparodhi, vadonha vaona nyoka. Saka iye akangotarisawo ndobva aona vakadonha pasi. Ndopaakamhanya achisvika, chii mama? Zvikanzi ndadonha one nyoka iri pasaidhi. Ndopaakatovhunduka, zveshuwa ndobva vadhonza. Ndobva toti pamusoro mama, murame vangu rega ndingokubatii ndikusimudzei. Ndobva avasimudza, ndobva avagadzika pasaidhi. Nyoka iyi ndobva yatofamba bva yatoenda. Hanzi yanga yakakura zvakadi? Vakatsanangura kuti yanga yakakura zvakadi? Vaiti ihombe. Yanga iri hombe? Yanga yakakura yesi nyoka dikozi yakatosimudza musoro yakamisa gwati. Saka murume wangu ndobva akavasiyawo vari pamba ipapo, ndobva uya kumba. Ndobva nditi ndoti upote uchienda pamba paamai ava uchinovabatsirawo. Zvese zvavanoda kukwanisa kuita sei kubatsira kuzi vanogara nekamwana kavo kane 9 years kanoenda kuchikoro. Ndakati alright. Nekuonawo kwaitiwo waiona zvekumadziva FM. Ndopakazovapowo namba akati mama chimbonewo nenhamba idzi pamwe anogona kukwanisa kuwana rubatsiro kuti muwane kurapiwa. Ndopakavabatsirawo ndokuzoendawo kumadziva FM kwacho, ndobva ndazongovaperekedzawo. Makaenda mese kumadziva FM? Ore. Baba makaenda kumadziva FM pane rubatsiro rwakambouya here? Vakapuwa bhagidhi rechibage ne10 kg yehupfu nehembe nemari yavakapuwa naChief Nyamarwa. Alright. Paunenge uchizviita iwewe, ndezvipi zvinokupisa tsitsi zviri kuitika paupenyu hwaTete Precious? Zvinondirwadza ndechekuti havana mubetseri, plus kutoileti chaiko chaiko havatokwanisi kukuenda. Sezvavambotaura kuti vanotindodza makumbo avo enda kumadziro, yenosebera kuendi kwemubhedha kuti vakwanise kuzvibatsira. Pamwe pacho vanoti kana vakuda kuitawo weti, pamwe pacho vanoita inenge yakasanganawo neblood. Saka pandouyo ndinongovabatsirawo kuzviwachawachawo, ndichingovaitirawo zvandokwanisawo izvozvo. Dai wanga uri kunzi ndiwe watumwa kunovakumbirira rubetsero, ungavakumbirira rubetsero rwei? Ndachitokumbira rubetsero rwekuti vaonewo pekugara nekurapiwa, nekuti vawanewo chikafu, nekuti ini ndinotombotiwo ndikawanawo mari ndovapawo. Zvimwe zvamunovapa chii? Ndinovapawo hupfu, muriwo, ndovachererawo mvura. Iwe zita rako rakazara nderutini? Inini ndinonzi Leonela. Leonela ani? Katani. Alright. Leonela, mashoko ako ekupedzisira takanangana neupenyu hwaTete Precious Amai Rose ndeyekuti chii kumhuri yeZimbabwe iyezvinezvi yakateerera iri muno muZimbabwe nekunze kwenyika, takanangana nerubetsero rwaTete Precious Chedemo? Ndachitokumbirawo mhuri yeZimbabwe kutiwo anowanawo $, kana 50 cents vangobatanidzawo kuti vawane rubatsiro rwekuti vaendewo kuchipatara. Nekuti zvinhu zvacho zvakangooma. Upenyu hwacho hwakatongooma, naye mwana wacho kana kuchikoro chaiko. Ndakatozoenda nomukumbiriro wekuti awane kuiswawo mubhimu kuchikoro kwavo. Ndobva aiswa. But vaitongochema nenhau iyoyo, vaingoda mari, asi ndakazovapusha newicha ndikavaperekedza ndikavaratidza ndomai vemwana. Ndipo vakazobvuma zvavo. Zvakaoma zvakadii kupusha
wheelchair mujecha muchienda kuchikoro? Wheelchair inorwadza kupusha. Nyangwe ni munhu mukuru chaiye inotondirwadza kuti ndivapushe kuenda nawo kuchikoro kwacho. Nyangwe mwana mudiki wacho kuti ifi njero kuti wapinza chaiko apa kutonetsana naye kuti vakwanise kuita kuikwidza kuti apinde. Mumbachiwo ndikangofuro ndauya kumunda kwangu ndoya ndovatarisawo ndovasiyo ndavaisa mumba ndoenda zvangu. Kupa pamaenda kumadziva FM makafamba sei mumakombi umu vaine wheelchair? Dai vasimudza ndichibatsirana nemakondakita vaisa mbasi. Zvazviri nyore here pese kwamaifamba? Aiwa zvaitorwadza. Zvakaoma. Ivo vanhu vedzimotikari vaikumirira here pamunoemamisa? Vaimira vemabhazi votondibatsira kusimudza tovaisa mukati. Kana nguva kuburukawo ndizvozvo ndongovasimudzawo tovaisa pawheelchair ndopusha wheelchair. Handiti. Apa tinotenda Mwari wakuitirawo zvakanaka. Uye akudzorere pane zvese zvaunotapudza kumba kwako uchivabatsira. Panopamba Mwari aramba achikupawo simba rekuramba uchiita zvakanaka, usangoitira amai ningirikini mai Ruth chete. Maita basa. Zvinzwira misodzi yemurandakadzi maiona haisi misodzi yemufaro, kune misodzi yekusuwa, iri misodzi yedambudziko. Zera rine mwana 9 years marinzwa kuchikoro angadai amugrade 4 asi nekuda kwokuti anogara achiriritira amai vake nezera iri, munoona kuti dambudziko riri pano parakaoma. Zviripo ndezvekuti pari kudiwa mari yekuti amai Precious Jedemu varapwe. Tauya kwamuri mhuri yeZimbabwe tizoita chikumbiro. Chikumbiro chiripo ndechekuti Precious nemwana wake Ruth vari kuda pekugara. Precious haachagona kuzviitira. Precious haana chaakabuda nacho mushure mekunge vashanda nemurume wake. Vanova ndivo baba vaRuth. Nyaya mazvinzwira ndingaramba ndongotaura, asi nyaya iripo ndeyekuti mwanasikana abatsirike, murandakadzi abatsirike. Nguva ino yeChristmas tiri kutaura kuti paSly Media TV tinowana kusvika 318,000. Inamba yakakura zvikuru. Pane kuti tingonenedzera kuti dai vanga vaenda kuna Wikineo, dai vanga vaenda kunani. Ko iwewe neni tikamboita chikamu mukati meupenyu hwemumwe munhu zvakadii? Hapasi kudiwa mari yakawanda neuwandi hwatinahwo ihwoyo. Mumwe nemumwe akabvisa mari inosvika kana kuti $1 chete chete tichiisa mufoni yemurandakadzi uyo ataura. Izvozvo zvinoita kuti Mwari vagotigonerawo pane zvimwe zvinhu zvatiri kunetsekana nezvatiri kunamatira mukati meupenyu hwedu. Honai murandakadzi achiri kugona kutaura asi zvizhinji haagoni kuzvigezesa, haagoni kuzvibikira, haagoni kuzviwachira, haagoni kuzvipusha kunyange newheelchair. Iyo wheelchair yacho chaiyo haisisiri wheelchair ine hutano. Pari kutodiwawo imwe wheelchair yaangafanira kugara mazuva aari kufambira nyaya yeurwere hwake. Asi chatanzwa isusu ndechekuti $400 nemari yekurapwa ikange yawanikwa, izvi zvinoita kuti agone kuzozvifambira zvekare, agoshandira mwana wake achiri mudiki, anove pachasvika kusekondari, agosvikawo zvekare kuyunivhesiti Mwari kana achinge atendera. Zvinotoda munhu anomushandira. Murume wake haana chaari kubatsira nacho. Kana maintenance yakanzi anofanira achibvisa $40 pamwedzi, haasi kubvisa, asi ari mumafaro, mumadress kucentenary. Mwana wake chaiye waasingatombonzwirawo tsitsi. Varume we zvakaoma. Hatingataure nezvemunhu akaramba kare kuchengeta mhuri yake, asi chatingangotaura zvino ndechekuti imimi mhuri yeZimbabwe, isusu iwe neni tine basa. Tinotenda nekuona pano paSly Media TV tinogara tichitaura zvakare kuti kana usingakwanise kubatsira Precious Jedemu, iwe unogona kungoshare video iyoyo, inogona kupedzisira yasvika mumaoko emunhu anogona kumubatsira. Muri yeZimbabwe mazviita. Christmas ino wana waunobatsirawo akafanana naPrecious. Mazviita muri yeZimbabwe, tinotenda.